mbegu zopona. Mumba majeso ndo mune mfaro. Amen. Saka iyo imba ya Jesu. Amen. Vazhinji vakangoti imba ya Jesu vanotasa mudhuri. Amen. Mudhuri haisi imba ya Jesu. Amen. Imba ya Jesu munhu auya pano kuzonamata. Saka mumwe mako munofanira kuva naJesu. Amen. Saka munhu auya pano wese ndoimba kuti ana Jesu. Amen. Kuti ari kutsvaka Jesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Tagora zvakanaka. Amen. Apa vasundarana mai makatsamwira. Wotakagore pakatsamwira. Noti makorokoto a 1 January hatiti. Amen. Makorokoto ani? 1 January. Vazhinji nhasi varara vari macrossover. Vazhinji varara vakarindira gore dzva. Amen. Imi zvakunetsai. Ndakationa vekumashava. Vakauya nezuva tsiku ratakarindira chi? Isusu hatifambe nemwaka wepakalenda. Amen. Takapinda musi wa 17 na 18. Amen. Ndakadeclare wani ndikandire tatopinda. Amen. Vairepo vakasvika. Amen. Hatifambe nemwaka wekuti tivatamira kuti wani chaichai. Handisi kuti vaita macrossover nevarindira vatadza aiwa. Ndo zvavanenge vafambiro wani. Asi panapa 17 na 18 December 2022 tava negore idzva. Ngati mwaka uri kudenga uku nemwaka wopanyika pano zvakasiyana. Amen. Haleluya. Amen. Saka isu vanhu vakasara vati tapinda nhasi vachita vachiputisa takapinda kudhara. Vakaputisa 17 na 18. Amen. Chipomwe chete here. Amen. Kana tsada cho kupaisana kuti nyari dzemafambire mugore. Haleluya. Amen. Kupaichi? Satana. Satana. Ibaba ndaifanira kutaura nevana vari kunze kwenyika uku vakawanawo makalenda edu. Zvino nenguva yacho tumwa neshoma nengirosi ndada kutogadzirira kusvika kuno. Ishe akati kwete, pane mbiya yandakakupa kare kare yandada kuti utevere. Iyo yandambotevera ndawana mukana wakakura tatenderwa. Ndauya nayo mbiya iyoyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Hadi gomezi. Haleluya. Saka hatina kutora nguva yakawanda. Mufumwe ndati kuti so vanhu vanhu vari kuholiday. Ndaita vanhu vari Holiday. Holiday. Achana muzati muchawandisa futi kudai. Haleluya. Vazhinji vakaenda kumaholiday hatiti? Vamwe vachiri kumaholiday. Amen. Tona apostle vakawanda apa. Hapana. Tina matende panyika panapa. Amen. Hatina chi? Matende. Taura neni. Ngenyaya yekuti nyaya yekufa zviri kuparidza zvaJesu. Saka usina kudaira matende. Tichatofa kamusika nemuchida. Amen. Wazungwa? Amen. Chadi. Chatofa. Saka manje tikatotya kutora nyaya yekufaka hatitotongonamata. Amen. Saka ndiri kutaura nyaya yekurwadza kuti kuzopa munhu mari so hatizivi kuti munhu watakahaya mupostori kana asingadi n'anga hazviambisati pamari yake anenge awana anombotanga aisa bute. Amen. Otenda kuti ndakutendai murewa, ndakutendai shumba, Amen. ndakutendai vachera, matipa pfuma. Pfuma yedu yotosvika pabute yakutotsekedzwa. Amen. Saka tinofanira kuita chimotikari chiri bado. Saka tiri kuti gore rino igore rekushanda. Amen. Tinotenda. Gore rekunamata. Dzimotikari vakawanda. Amen. Amen. Sagirana chipikapu chinogara pasoro panapa. Tinotenda. Kandada zvangu kuti uchidhiraivha inyaya. Tinotenda. Amen. Totakura matambudziko ani edu. Kana patine munhu aine polisi toda kutakura mapoto. Toda kunodya chikafu chedu. Kana mvura chaita fana unoziva dzimwe mvura dzamunomwa mumarufu. Unoswera musitsime mune nyoka sapo. Amen. Ima kusvika mukutira mvura dzakutotipika parufu. Amen. Zvinoitika mudzima wamwese. Haleluya. Amen.
batese. Poso ufana mokarongeka. Amen. Ndikurudzira kuti atoenda kubucha risiro muruchidzwa ndivape machawa. Kasika kawo kakati nakeso. Kuzi avatoende kubucha risiro muchawa. Amen. Ndavanoziva ndinosakana kuti. Hallelujah. Amen. Unopuwa chipoto charara chiswa chitoma. Hanzi apostoli bigiremo. Tinotenda apostoli ane rudo tati kakaizvo. Imadya zvipoto zvakatokiswa zvitoma. Hallelujah. Amen. Uruvara kwamawa. Amen. Sanzwanana here. Amen. Gore rineri handidi mupostori asingashandi. Totenda. Handidi postori asikadii? Asingashandi. Nyora zvanzira basi. Munhu asingashandi ndiye ane problem kusowe. Saka unofanira kunge uchishanda. Chero usiri pakambani enda umbotsvaga chimusika. Amen. Saka chii? Chimuzika. Saka pachapera mavhiki matatu mana tobva ana wenze kudzosa vana kuchikoro. Tinotenda. Vana vadzokera kuchikoro chava ndikubvunza kuti wakuitei. Amen. Kuti hapana bheta kukudzinga chechi. Amen. Unenge uri tsimbi. Saka asikafamba nechii? Nezimbe. Nezimbe. Tsimbe dzese dzakabaya varimi imba dzese. Simbe dzose dzichabaya varimi. Simbe dzose dzichabaya varimi. Simbe dzose dzichabaya varimi. Simbe dzose dzichabaya varimi. Munhu nyofe ndio inoti vane matanangara echibawe chakawanda vonzi vane dirishi. Nyofe ikaona ane kombi vonzi aromba. Unokangana kuti munhu yakatombochovhawo bhasikoro. Amen. Atokushobhara hauchazvitarisa zvese izvo. Hanzi adi Aromba. Saka ndati gore rino nomo tsimbe. Gore rekudii? Rekushanda. Gore rino nomo chii? Tsimbe. Tsimbe. Kuna mazimota apa, one maonzera makaita. Toita mota 60 vanhu vakawanda kuso. Ruvara kwamawa. Amen. Haleluya. Amen. Tiri pana patese. Amen. Wotenga kasikoro kani? Kako. Gore rineri handina mate nemuposto asina license. Amen. Posto asina passport. Tikati hauda kuenda kuIsrael wotanga kuti handina passport izvo. Zvingaita izvozvo. Ruvara kwamawa. Haleluya. Amen. Vana kuzvikoro. Amen. Vana kupi? Kuzvikoro. Hatinoda kuwana mupostori achasaririra. Amen. Tanzwanana here iwe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Vamwe vanenge vachitsvaga basa gore rese richinetsa kutsvaga. Wana chimwe chekuita. Amen. Vamwe vaikonetsa kuda basa. Woita chimwe chaunoita so. Woti ndatanga changu baba chiropafadzai. Komborera ichi. Wazvinzwe? Amen. Uone kuti ndokushanda kusvika pano. Amen. Haleluya. Amen. Ruvara kwamawa. Amen.